Rewo uri kutoenda nguwa idzo ndandaona nguwa ipo. Ndiende shamani murume wangu anondiwanikidza kandisiko kumbo. Unozonda nenda kumaso. Aiwa nengoenda uya. Maso ndikongo diki. Unangoito kana imwe 30 minutes. Plus ura nekudhakwa kwaanoita uya. Pana na chanombona. Hanzi kangoma kanonzi kangoma kachi? Sadaro kana. Aiwa kanozoparuka katafadzwa. Unaona unofana kuti iwewe kana ndine utopenza zuwa rese. Ndongwa dzanto bagbawa ndozi. Ringa kadhakwa wewe. Anozoda ndikare zvekuenda. Ndoma shurapi yewe. Mira ndikuya ikoko. Iwe ndo chiji. Utondodza kuti ongo gare nemukadzi wangu panapa. Ongo gare nemukadzi wangu panapa. Taita ndonga nyaya dzemabheri. Kuronga nyaya dzemabheri kuita sei? Uronga sorry andira kuziva kuti mudzimai wenyu. Mudzimai auziye kuti mudzimai wangu iwe. Ndozviziva. Auziye? Ndozviziva. Ani mozoti toita zvemabheri. Nasi damboonesa ndondo nasi. Teteuka nasi dambokwidza ku. Handi toni. Kwira pamusoro apo. Nasi dambokuona handi toni. Chirema chakuita sei? Chirema chakuita chirema. Uri chirema pa iwe. Handi. Iwe nasi. Dautusvika pamusoro apo. Ndakukudonedza kubva pamusoro apo. Ndakukudonedza kusvika ubhadhara chi? Nasi ndakukudonedza kusvika pamusoro. Handi toni. Ndoripa hangu mudhara. Kuripa handi toni. Ndoripa mudhara. Iwe. Handicakwanisa kuita zvekutamba. Apakwirike mudhara ndiri Chirema. Alright, mira one. Asi dambokuratidza. Mira, muramba wakadaro. Mira dambokutorera zvimadondoro zvako zvese nombokurova zvese.